Kuti atezvara vada pfuma yavo, musikana iye ada kuti atitezvara nemurume wake pamagariro angu achiita. Dai ranga rakamboti vanogarisana. Saka mukadzi ari kuti ah kugarisana kuti unokwanisa. Saka hameno zvakataura nemurume wake kuti kudarika mambo. Chiti kanzi vanga rakamupa mukana wekuti vambonogara vese. Iwe munhu waMwari. Pamusoro changamire. Ndakauya muno mugore rakapera. Makagadzirisa mashoko angu makati mukwasha achakupa pfuma yako. Kubva gore rakapera ndakauya 4 times kuno kanaka ndekechi 5. Kuwasha haana chaka. Kusvikira nhasi. Mubvunze. Mukuwasha pfuma yangu inouya rini? Pfuma yenyu baba ndiri kukupai ngokuti pari zvinhu zvasina kundimirira zvakanaka. Kubva gore rapera ipo paye ndakambomira mira paye ndikakwanisa kupai mombe imwe chete. Saka pari zvino izvi hazvina kuzondifambira zvakanaka ipa nekuda kwemwaka mamiriro anga wakaita. Handina kukwanisa kuwana kana mari chaiyo chero kutochengeta mumba chaiyo handina kukwanisa kuiwana. Saka pfuma yenyu baba ndichiisa. Pindura. Eh, changamire. Kuwasha kana aine danga, aine zvinofamba zviri pamba, paine zvinenge zviripo. Inini ndanga ndaona kuti kuswera tichitaurirana zviri kunetsa. Nekuti kunenge kuvirima, haana kana waakatuma kuti baba ndisati ndadi ndawana. Ndanga ndichikumbira kwamuri vaNyamaropa, naMishe wangu. Ndiri kukumbira kuti kana paine chikonzi Chonoona zvekuita kumukuwasha wangu wondipa pfuma yangu zvodii zvazvo zvopera. Pfuma yako yakasara ingani? 800 us dollars yamakati ndinopiwa nemombe two. Pamusoro pezvo inini ndine mari yangu maexpenses andikushandisa ndichiuya kuno kudare kashanu kese kakwana mari yacho ndiri kuida. Ipapa ndinoda kutodzokera kubasa kuBindura mari yacho ndiri kutoida. Patikakutonga pawakapiwa mombe wani? Akatipa mumashure tambotanga kutaurirana anzwa kuti kudairwa kudai ndozvakauya kamombe one ndobva mazotiti imimi tauya kuno futi ndati ah mombe one here takaiona asi tiri kuda chii kuda pfuma yedu pavana vatatu time yareba takanyarara tiri zii tisingatauri Muone kana kwakafiwa hatimuone hatimuzive kumuziva kugara ikoko ndokwandakaita pana ndokutomuona kwandiriita Zvaigona kutuma zvikonzi kana kutuma kuti nekuti iwe usina kutaura kuti zvinhu zvangu ndaakuzvida sekutaura kwawaita saka zvawataura tazvinzwa aripo ari kuzvinzwa ende akuumba kwako unozvigarawo garawo pane inyi futi apa Inini kubva pamusoro ichangamire gore rapera pakaita sira nyaya pekuti zvinhu zvakauda kuitwa property sharing vakazondinyengetedza vatakumba ndobva tati zvinhu hazvichagoviwa pakauya mapurisa vaifanirwa kugova zvinhu zvinhu zvakanzi hazvichagoviwa mapurisa akabva vatsanangura vakati ndakugara zvakanaka nemukadzi handichamushungurudza Zvikanzi nyaya yeimba yake yaaitsanangura kuti anoda kuvakirwa imba ndichamuvakira. Saka imba iye haina kutozombovakwa. Kubva ipapo musi wanda warega kugovewa zvinhu ndomusi wawatizirwa nemumwe mukadzi wavo wechithree ta3 kugara kwatinoita kumba kwedu. Saka kubva musi iwoyo handina kugara zvakanaka kusvika paizvozvo. Mugariro wangu ndingatomboedza kuti ndimbozvitsanangura chidimbu chidimbu because ndikada kuzvitsanangura zvese zvakawandisa. Chakazoitika tagara kubva ipapo ndakazo ndinoshanda padam apo ndaishanda padam paEden dam ndakazochinjwa kubva ndatransferwa ndakushanda kuGlendale pawater supply musi wandakabva netsamba kubasa ndakasvika ndakavatambidza ava vaitwa mudining mangu vachidya ndikati ndauya netsamba iyi tsamba yekutaura zvekuti ndakutransfer ndobva vatoiona vanhu vatovati ah asi zvanzi kune kune miti iri kuda kutemwa kuministry ko inoda kubviswa endai munotema huni yange iri nguva yekupisa fodya munotema huni idzodzo mobva mapisa zvenyu fodya Huni vakadzigashira vakatambira ndofunga vakatema marori anenge 6 7 vakatakura vakapisisa fodya. Inini ndobva ndanzi chirongero ndafonerwa nzi rongedzai muende kubasa. Ndakatovakumbira ava kuti ndipewo chi chikeji so chokuti chinenge chine seed bed pack chechi ndiisire maplates ndakatorongedza. Ndobva ndazovakumbira musi wandazoenda ndakafunga ndakaita ndakatransfer muna March ndakazogara kubva March April ndakazoenda musi wa 15 May pese apa mabhegi akarongedzwa ndichifanirwa kuenda saka everyday munhu aingoziva kuti chero zuva chero rini ndiri kuenda kubasa saka musi wandazofonerwa kuti ndiende inini vakanga vasipo vaenda kwachiuri namaiguru hameno kwazvanga vafambira ndobva ndatovafonera kuti zvanzi ndamota iri kuuya iri kubva kubindura zvikanzi kana yasvika undiudze. Ndobva ndava mota yasvika ndobva ndavaudza kuti mota iye yasvika zvikanzi ndikati ndikati ndikukumbirawo chilight chisolar light wandipa netendi ndobva wandipa ndobva wanditi tora ndobva ndaenda. Saka ndazoenda nandakuenda kubasa ini ndichidzoka ndaishanda Monday to Friday. Friday ndaibva ndadzoka ndodzoka pamba ndogara ndoya kuweekend nokuti ndaidzidziswa basa basa randaishanda apa nerandakushanda uku zvasiyana. Saka ndaidzidziswa nokuti mushandirwo unoitwa uku ndewekupurifaya mvura vanoshanda zvekuti ukatanga chiri chitatu unonopedza chipiri next week uchishanda 6 to 6 saka izvozvo ndandisati ndakuzviita saka manguva yandaiuya yese iyoyo ndaisvika pamba paine ignorance iyoyo yekuratidza kuti pane nyaya pane zviri kuitika asi havaigona kuzviburitsa pachena ndobva ndagara sekudaro ndichiuya saka apa ndakauya ndofunga ndakauya musi wa 25 September kusvika pari zvinozvi ndauya musi wandauya inini ndakasvika uri musi wechina Baba ava vakakwanisa kuuya kumba kwangu musi weFriday pavakadya vakabva varara kumba kwangu musi iwoyo. Ini ndobva ndabuda wamusi weSunday ndichienda kumadziva ndichinoona amai vangu vairwara. Pandadzoka manje inini ndakasvika vachirara kwaamai guru. Majuti edu aiti vanoenda kwaamai guru inini ndino wechitwo vaibva vandijamba vobva vaenda kune mudiki akauya uyewe ini ndozoita wechithree. Saka musi iwoyo varara kwaamai guru vakabva vazo vaifanira kuenda kune amainini vaya vaya ende zveshuwawo ndozvaifanira kuitika. Saka amainini vaya vakamuka ndobva vatobika chikafu. Munhu anofanira kuzvibikira chikafu chake chezuva rese achibikira murume wake zvese nemvura. Amainini vaya vakabika ini handina kubika. Saka vazobva kugadheni kuseedbed vakasvika vakati iwewe wabika here chikafu ndikati ko ndaikubikirai pakuita sei handi chikafu chenyu chiri koko chabikirwa. Saka inyaya yekuti inyaya yanga yakagadzirwa yakarongwa ichida kunditsvaga vachida kundinzwa kuti ndiri papi. Saka ndobva ndavati ndaenda vandanobvunza amaini vaye ndikati mabika here zvikanzi ee ndabika sadza ravo riri apa zvikanzi naiyo vandavaendera futi ndikati sadza renyu ririko havana kundidaira ndopakabvirira nyaya ipapo vachizouya manheru hameno kwavakanoswera vadzoka ndikavabvunza ndikati bwaletwini ndakambokubvunza imimi kuti kudzoka kwandiri kuita panapa kune munhu wandiri kukanganisira here kana kuti wandiri kutadzira nekudzoka kwandiri kuita kuoff because pane zvandiri kuona zviri kuitika kana ndadzoka zvikanzi uri kubvunzirei ndikati ndabvunzira nyaya yesadza yaitika panapa zvikanzi iwewo haundiudze zvokuita iwewo unozvitonga iwewo wakaenda kubasa zvisina kuwirirana neni munhu mukadzi chaiye chaiye anofunga anosiya musha here achienda kubasa basa iroro unozoshanda sei pamashure apo ndakanga muna June ndakanga ndambovati inini bwaletwin hazviite here munditsvagirewo mukomana webasa Mukomana uyu ndomubhadhara opota achishanda zvichinzana nanamai nevabiyangu vanenge vari panapa zvikanzi mukomana ndichatsvaga asi pari zvino zvindichiine basa ipapo futi ndakavabvunza nhau yekuvaka ndakavati ko nhau yekuvaka muchaita sei zvikanzi handisi kuvaka nokuti handina kuwana mari ndakavati aiwa inini ndine mari yangu zvanga zvadii kuti ndikanyise zvidhina zvototsva ndofanira zvangu kutanga kuvaka hafu hafu Imi mozozvitangirawo pamberi apo. Ivo havana kuda kuzviziva kuti ndavabvunzirei nyaya iyoyo. Ini ndakavabvunzira ndichida kuvawo mari ndandinayo zveshuwa ndakatozoitenga mubhedha newardrobe kubasa kwandiri. Ndaida ndakavabvunzira ndichida kuona kuti vanacho here chinangwa chekuda kuvaka zveshuwa. Zvikabva zvanzi zvekuvaka siyana nazvo hazvisi zvako uda kundimhanyira pamberi zvekuvaka ndikuzviziva kuti ndichaita sei ndobva ndazvisiya zvakadaro ndopamwe chete pandakavabvunza nezvemukomana webasa Ndobva tagara ndichienda kubasa ndichidzoka kusvika ndakuchishanda majuti chai chaiyo ekuti ndaiti ndinoshanda chitatu ndichipedza chipiri ndodzoka kumba ndogara futi 5 days dzangu ndichidzokera kubasa kusvika ndauya ipapa manje ndauya kuleave ndiri paleave rinopera re one month ndauya ndipa ndakaona kuti ndagadzirwa nyaya iye ndavabvunza izvo zvikanzi pano hapana anoenda kubasa ndikati ko mukomana zvikanzi pano mukomana iye anenge achizoshanda basa rei Kana ukamutsvaga iye achibhadharwa newe hazvinei neni, handiite izvozvo. Saka muchidimbu changamire, nyaya dzacho dzakawanda dzandasangana nadzo mukati mekugara kwandiri kuita nababa vari apa. Inini ndaneta nadzo. Kugara kwata gore rese iri ratabva panapa iri munhu anga achironga, munhu anga achifanirwa kugadzirika. Inini ndaneta nadzo ndodzandipa kuti ndidzoke kuno kuti tingotangira kubva patakaisiira gore rakapera. Tingopedza because musha uyu hausi musha, hausi musha unogarika. Zvinoitika ipapo zvakawanda. Iko zvinozvi ndakunwa mapiritsi eBP. Ndakatouya musi wandauya ndauya kuleave ipapa ndikaudza kuti ndakunwa mapiritsi. Ndikufanirwa kuti ndinotestwa BP ndichinochekwa BP every week every week. But kubva musi wandauya havatomboziva kuti ndatomboichekwa here kana kuti handisati ipapa pavari. Saka kugara kwachona kunonetsa. Ukaona vamwe vabiyangu vandakagara nawo anongotaura kuti ndoda kuenda kwakati ndoda kunoshandirwa ndoda kuenda kuchipatara ndoda kuenda kwakati anobva atongotakurwa nemota obva aenda. Mota iyoyo inonetsa kuti ishandire inini. Ndinovaudza kuti ndabuda kubasa na 6 o'clock kuGlendale. Uyai munditorewo pamadziva kana kuti ndasvika pamadziva ndaona mota inosvika pajasi. Uyai munditorewo pajasi tiende kumba. Vanokuudza kuti handikunde. Asi vamwe vangu ava vakangotaura rwendo vanobva vatoenda. Inini inonzi haina diesel. Ipapo futi ndaenda kubasa. Ndakasiya basa rese ndapedza. Musi wandakatakurwa inini ndichienda kubasa inini. Ndakasiya ndakatowanikwa ndiri pamascrap ekupedzisira. Ndobva tagreda mascrap aye ndomusi wandaenda kubasa. Ndobva ndatakurwa ndobva ndaenda. Ndati chipiri kusvika Monday. Ndobva ndashanda ndobva ndadzoka ndobva tabhera fodya. Musi wavabhera fodya iyi vachienda nefodya kuHarare ini ndichidzokera kubasa. Ndobva vaenda Monday chipiri chitatu ndobva vadzoka chitatu. Inini zvanga vakaita gore rino vanga vane ndima yavo. Isusu tiri three ndobva tanzi ndima yenyu iyi. Saka ndima yefodya iye yakaenda pamwe chete yavo neyedu isusu musi mumwe chete. Saka vadzoka musi wechitatu uyewo China vanhu vakabva vatogovana mari. Inini vari kuziva kuti ndiri kuuya Friday asi vanhu vakagovana China mari. Friday iyaya inini mwana akarwara kubasa ndobva ndanzi andatomboenda kubasa vanzi ah mwana ari kurwara since muri kubuda na 4 imimi chingoendai kuma 9 kuno kumwana nemwana muchinomutsvagira mushonga. Ndakasangana nevanhu muBindura vanhu vachitotenga. Ndakaswera ndakagara vanhu vachitenga nemari dzavo inini yangu panga pasina nokuti ndandisipo pakagoviwa mari. Chakavanetsa chete ndechokungondimirira kuti vangoti Friday ndiri kuuya vanhu vobva vagovana. Ndobva ndasvika ndofunga ndakasvika kumba mangwana acho iyayo hapana akataura nezvemari yangu. Ndakaswera ndakazoipiwa mari kwakuma 4 ndave havasirivo vakauya nayo vakatuma maiguru vayo ndobva vauya nevhocha. Kuti nditi inini vocha iroro ndakariweka ndinganyepe nokuti ndanga ndakagumbuka. Vakandiratidza vakati mabhere edu ndeaya ndikangotarisa maprice ndobva vatsanangura vakati mari iyi takaiweka ikazodai ikazodai zvikanzi mari iyi yakagoiwa nemapercentage amaiguru vachiwana 40 percent inini 30 amainini 30 zvikanzi saka imimi yenyu 800 amainini 800 iwo yavanenge vakati 1.2 here kana kuti 1.4 ndikada kutaura nhamba ndingatoinyepa because zvaivaitaura handaizviteerera ndaida ava dai vari ndivo vakauya nemari ndakavaudza zvandaifunga panguva iyoyo ndobva tagara kudaro mari iye ndobva ndanozonotengawo zvangu zvandaitenga ndobva ndadzokera futi kubasa ndadzokera ndobva vasara ndobva chipiri vanotenga grocery vadzoka negrocery ravo chitatu ndobva vasheyana vachiziva kuti inini ndiri kuuya friday havana vandimirira zvakavandiremera futi kuti vandimirire ndidzoke friday vabva vafanira vasheyana ndasvika inini hapana akanditi grocery renyu iri Ndakasvika ndakabika kumba kwangu ndapedza pane zvandikandongobvunza kuna amaiguru. Ndiri kumba kwaamaiguru kuye ndaitoona vana vachitakura zvinhu zviye zvichiendeswa kumba kwangu ndiri imomo. Hapana akambonditi zvinhu zvenyu izvi. Ndakazoona zvatakurwa zvaamumo. Apo musherwa zvikanga zvaitwa ini ndine vana 3. Uyu akauya mai manje uye anga asati ane mwana aine nhumbu. Zvakashiyaniswa kuti inini rangu box resipo mudiki uye box. Zvandakapiwa inini ndozvazvikaenzana nemudiki uyu. Ndozvakapa vanhu kuti vagovane ini ndisati ndasvika nokuti panga pane chitsotsi chekuti tinofanirwa kuti uyu timupe zvishoma nokuti aenda kubasa. Saka ndikada kuzvitsanangura ka zvinotora nguva kuti ndizvipedze ndiri munomu. Inini ndaremerwa changamiro, kuremerwa chaiko nemusha nokuti kuuya kwandaita iko ku two weeks munhu anokunyenyeredza neuko ndiye wakanditora kuti ndiuye pamba pavo but vanondinyenyeredza neuko havadi kundiona havanditaudzi havadi kundibvunza kuti ndaswera sei kana kuti zviri kuita sei hapana. Vanenge vachindinyenyeredza vari pamba pavo tavakanditorera chii saka inini ndanzwa ndaremerwa nazvo changamire. Saka kuti hauchada murume? Ah inini kuda chaiko handichada. Murambe kanjiyo ndokuta. Waleti shereni rangu iri kubva nhasi neni zvapera ndaneta nekushainirwa ndaneta nekutsvinyirwa ndiri pamba penyu ndimi makanditora makati tigarisane tiite musha saka nhasi nini ndati ndakundika kubva nhasi nezvenyu ndaperera pano Wazvinzwawo zvaitika murume uya? Chokwadi ndazvinzwa. Pane chimwe zvapera dismiss. Inopera. Dai ndakakanganisa kushare property nekuti mangati muri tazvidya. Saka takakanganisana. Baba ende panze. Mboendai panze.